Koita incident iyo yekunzi vakazotera nebhaketi kumusha. Inini izvozvo zvakandinetsa kuti ko kumukanwa umu nekuzvarwa kwemwana zvinosangana papi. Zvikanzi mwana ndiye akasara mudumbu. Izvi vakuru chichi nechitambo cheche ndo zvakadhonzwa. Mazino anogobva sei mukanwa wemunhu anga achisununguka zvakafamba sei? Takatozoshandisa kuti ngazvinzi madzimai vatera nebhaketi ranga rine mazino. Tiri kusangana zvakare pachirongwa The Village pano paDestiny TV. Zita rangu ndinonzi Stella Mumusha. Munyaya yakatyamadza vazhinji kuno kuGlenview 7 kune mudzimai akashayikira mumba achisununguka. Iye nemwana vose vakabva vaparara. Asi chakakatyamadza vanhu ndechekuti aenda kumusha kunovigwa pamba paakasunungukira. Mudzimai kuti madzimai vaimusunungutsa vakatera kone bhaketi iro rinonzi raive nezvinhu zvakanga zvabuda pamudzimai uyu zvichisanganisira kunyange nemazino. Izvo zvakatyamadza vamwe kuti ko mazino anogobva sei pamunhu ari kusununguka. Tataura neve munharaunda yekuno kuGlenview 7 vazhinji vatataura navo vati zvakaitika kunoku zvinorwadza nekuda kwekuti mai ava vakanga vakatombonyoresa kuchipatara uye vakanganzi vaende kuchipatara chikuru uko vamwe vati vakanganzi zvichida vachanoitwa operation asivo kwakuenda kwavakanga vaenda kunonamatirwa. Vatataura navo vati hongu zvakakosha kuti munhu ayereswe asi chipatara chakakosha. Zvakaitika zvinorwadza tatisina tarisiro yekuti munhu angasvike pakudaro. Semunhu anga akanyoresawo kuchipatara achitotaurawo kuti kune vamwe ndichamboenda kuchipatara nditasirewo musika wangu. Zvinhu zvakaoma. Vakanga vakatonyoresa kuchipatara. Hongu. Chii chakazoita kuti munhu angatombonyoresa kuchipatara vazove vanoenda kuti vasunungukire mumba? Manzwira ndakaita vachitaura ivo. Vakati ndanyoresa kuchipatara, vanga vakanyoresa kuchipatara nditi. Ndobva vazoti rimwe zuva vakaenda kuchipatara kuScale. Ndobva vatransfer nzindai kuchipatara kuchihombe chedu chemuno muHarare hospital. Ndobva vatopfura vachiti ndichambononamatiro. Asi ndanzi ndiende kuchipatara chihombe. Hana yangu iri kuita sei iri kurova. Tikatoti hapana chinombowanikwa chiriko kuti tinongoenda tichiita sei tichidzoka. Vakati aiwa ndinoenda mandi. Chega ndichange ndambonoita sei apo. Ndanonamatirwa vakati aiwa ndene zvemunonamatirwa kwamunonamatirwa ikoko. Kana mabva ikoko moita sei moenda kuchipatara. Takatozoshamisika tichizonzwa kuti vaita sei vashayika. Chii chamuda kukurudzira imi kune madzimai? Nokuti tinoziva kuti kuva takawanda tese munyika munomu tese takatoberekwa uye kune vamwe vacharamba vachibereka. Zvamunokurudzira imimi kuti zvive zvinoitika kuti mudzimai ave anongwarira kuti tisazorasikirwa neupenyu zvataita nhasi. Chakangokosha paupenyu kuziva zvakakukoshera iwe munhu nekuziva kuti munhu wese kuti aongororwa anotoongororwa nemunhu akaendera zvinhu izvozvo kuchikoro. Madzivai munhu akangofanana neni asina chaanoziva nekuti handingazive kuti munhu anosungutswa sei kana sinobvira ndakaenda chikoro chacho. Munhu ngaangoenda kuchipatara kana munhu achirwara ngaende kuchipatara. Ndozvatinokurudzira. Nyaya yakazofamba lekuti pakubuda nyaya yekuti pane bhaketi rakazouya rine zvinhu apo munhu akutoenda kuenda kunovigwa. Zvinhu zvakadaro zvemuchizvinzwa hazvina kukuvhundutsa iye? Zvinovhundutsa nekuti iwe munhu zvinhu zvemunhu unenge uchizvida zvii. Zvinotovhundutsa takatorohwo nehana. Indoto neshungu dzekuda kuziva munhu wacho iye anonzi madzimai wacho handivazive zvangu. Asi ndoto neshungu dzekuda kuziva kuti nyama dzemunhu unenge uchidzidii. Bhaketi unoisa zvinhu zvemunhu mubhaketi wobva waudza mapurisa kuti munhu afa wosara nezvimwe zvinhu zvake pamba pako unenge uchida kusara uchizvishandisei. Zvinotyisa zvinokatyamadza. Izvi zvakaitika izvi zvakarwadza singaite seraini because mai ava vaive munhu aitongozvitengesera hake pamusika wake. Chinonyanyorwadza vana vavasiya because vanomwe akatoita mudiki zvekumagrade 2 mwana mudiki wavatosiya pamba apa. Saka unotonyatsoona kuti zvimwe zvinhu zvacho kazvinongoitika kuti kushandirwa tinofanirwa kushandirwa like especially kana wakazvitakura vanhu vanoti pane matambudziko akawanda anotuwira semadzimai kunoshandirwa kwakanaka. But kachipatara chakakosha kuti washandirwa iwewe oenda kuchipatara because madoctors mumwe nemumwe ndakaona kuti mumwe nemumwe ane paanogumira. Zvakangofanana Nyamukuta.
ukaenda pana Nyamukuta pane zvimwe zvaanoona kuti izvi inini handichazvikwanisa izvi, munhu ngaende kumanesi. Wasvikawo kumanesi, manesi anoiti zvimwe zvaunotongoonawo kuti izvi handichazvikwanisa izvi, zvakutongoda dhokta. Saka ndo pandinotoona kuti kuenda kuchipatara kune kwakadini kwakakosha, kushandirwa kwakanaka, but kuenda kuchipatara kwakakosha kana munhu akazvitakura. Koza but tutaura zveupenyu hwani, tutaura zveupenyu mai nemwana zvese, misoro miviri yatiri kutaura nezvayo izvi. Koita incident iyo yekunzi vakazotera nebhaketi kumusha. Inini izvozvo zvakandinetsa kuti ko kumukanwa nekuzvarwa kwemwana zvinosangana papi, kuti munhu anozonzi abva mazino kozonzi anga achisununguka. Izvozvo zvinhu zvichiri kutinetsa nanhasi kuti mazino anogobva sei mukanwa memunhu anga achisununguka, zvakafamba sei kuti mazino abve mukanwa memunhu. Inotofila kuti nyaya yacho ukatoitaura unotonzwa kuti kana uri mubereki akazvara anoziva kusununguka kunoita munhu, anoziva kurwadza kwenhumbu, uchingonzwa nyaya iyo unotonzwa matumbu emudumbu machitofamba famba uchizoti imi chii chakambonyatsoitika kuna mai ava. Mai ava chechi ndo yavaipinda here kati kwaingove kushandirwa kwavaienda, uye ava vari kunzi madzimai rumbi ava ichechi ipi yavanopinda? Inini papa handizonyatsozive kuti chechi ndo yavaipinda here, but mai ava chandongoziva ndechekuti vaipinda apostori. Kusazozoti ndo yavaipinda here kwamadzimai rumbi vacho kana kuti ipapa handizoziva hangu, but I believe kuti vaingonoshandirwawo havo vachiita sei, vachidzoka kumba. Togara muarea imwe chete, ndinongovaziva vari muno muarea. Mai vanotengesa musika ndo zvakuziva kwandanga ndichingovaitawo. Iye zvino izvi makatarisa pamusika muchitoona kuti mudzimai uya aitengesa pamusika ahasisipo nekuti akafa achida kupa upenyu. Chii chamungade kutaura imimi pamusoro pefiro yemudzimai uyu? Pamusoro pefiro yemudzimai ndongorwadziwa nokungonzwawo, handina ngumbowo hwakakwana, asi kuti ndakangorwadziwawo kuti vainzi vanga vakaenda kuchipatara vachifanira kuoparetwa, asi vakazoenda kumadzimai vakazondosungunuswa, izonzwa vashaya firo isingaite. Saka ndakarwadziwa kuti dai vakangoti vavaeresa obva vatakura vaenda navo kuchipatara, nokuti ndisati ndakambosanganawo nazvo. Saka ndachingokurudzirawo kuti vanhu kana vachiereswa vanofanira kuereswa vobva vapfuura. Hatingatedi vanhu havaereswe, zvinoitika zvinenge zvakawanda, but munhu kana manesi ati munhu anofanira kuuya kuchipatara, munhu anofanira kuenda kuchipatara. Ndo zvandinonyatsoziva. Tataura nemudzimai uyo ati zvinorwadza zviri kuitika nenyaya yekuti hapana kana nguva muvakidzani wake ashayika zvakare aenda kunosunungukira mumba. Vanopinda chechi idzodzi dzinopfeka nguo chena, akangotonovigwa akasiya mwana. Nhasi uno vari kuchema zvakare umwe mudzimai ashayikira mumba kunze kwekuti vaende vanovigwa kuchipatara. Uyo ati zvichida nyaya yemazino inokwanisa kunge yakaitika kuti pamwe vakanga vakunzi ruma zvinonzi ruma mugoti kana kuruma zvimwe zvinhu kuti vakwanise kusununguka, asi iye zvino izvi upenyu hwakatoparara. Ini manzwiro andakaita nezuro kumazuva rodoka kuma 455 kwainzi inenge yanga ine madays here kana kuti ichirwadza. Munoziva zvinongoita nhumbu, imwe inogona kudhonza 3 days ichirwadza ichinyarara. Saka sechechi yavo I think vane belief iyoyo yekuti umwe anenge achiti ndiri mbuya Nyamukuta ndinozvigona, yeti asina mamwe magonero. Mumwe anopera simba, mumwe anenge achida mowota, achida kuiswa dripi, iwo unomunamatira. Womuti inwa mvura yekunwa iyi yandanamatira, harisi dripi, harisi dripi. So kana hurumende ichigona izvi hatimbotya kuzvikomenda, it's bad. Haasi the first one. Neighbor yangu uyu akafa akazi kare manje August, this August apfuura uyu, Mwedzi wapfuura August iyeyo apfuura akafa futi achizvara muGlenora, mafirst line emuGlenora akafiramo. Chingonzi iri kurwadza, haasati asununguka. Tikazonzwa ndakatonzwa nekamuramu kacho zvikanzi maisaki vafa. Tikati vafa vazofira kuchipatara here, zvikanzi aiwa paGlenora ipapo. paGlenora pai kupi kumba kwani? Mumba mevamwe ambuya, ivo vana mbuya Nyamukuta vawokava ndo maakafira futi iyeye. Kana muchita nambuya Nyamukuta vavava tokuti ndana mbuya Nyamukuta vemuraini here, vekuchechi here? Vemachechi ndiyo yema-white garments iyi, yematsvimbo yemapostori. Tikanzwa kuti afa hapana akambova, vanhu vacho munharaunda hapana akanobata maoko. Nezuro ndakunzwa the same issue.
ini ndikatomboti bhati vanhu muri kunyararirei nyaya dzakadai, muri kudzinyararirei? Vanhu vakati ndezvevaridzi, they say so munomu, ndezvevanhu tinozvidii, but it's bad. It's bad. Ini dai ndaiona mapurisa because aitonzi aikwira nepapapo kudai, dai ndaivaona ndaivakuchidzira kuti please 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 itai basa renyu, munhu ngaasungwe. Saka nhasi here ndiyo ndazonzwa kuti manheru ndaiteerera hangu Tilda, ndakatofona ndikati ndiri kutokomenda nyaya yemuri kutaura iyoyo, zvakaitika kuno kutanaka opposite Glenview 7. Tilda akatoikomenda akati ndafara nekuti nyaya yekutaura anonzani Kingston Mapombo here weH Metro, ndiri kufara nekuti nyaya iyi yakomendwa. Zvinhu zvakaitika, mwana uyu akanzi akuzvara, murume wachanzi ndiye akamusiyapo here, akamboenda akuzvara, nhumbu yaramba kuburitsa mwana, zvadii. Ndo pakazenge poshandiswa mugoti urunzi, unenge uri kunzi ndo wakagura mazino, I think pakugomera, pakuruma here zvine pawa. Mapostori anozopinza ruoko, just imagine ruoko. Ndo pavanenge vakazoburitsa zvavakaburitsa zvakaiswa mubhaketi, vakazviona vari kuti ndechevakuru, ndicho chakadanzuka kodhi yeyi, handichini chakabatana nekodhi, ndo chakadambuka. Ndobva vazviisa paimubhaketi, ndimo vanzi mune ropa, mvura, wati zvese imomo mubhaketi. Saka zvadaro iye akabva angoti fizu bvafa. Mwana anga ari mudumbu, ichi chakabuda ichi, mwana akasara ari mudumbu. Ndomataurirwa aitwa nekamukadzi kakaswera kuno nezoro, zvikanzi mwana ndiye akasara mudumbu. Izvi vakuru chichi nechitambo cheche ndo zvakadhonzwa zvikaiswa mubhaketi, iye kwakuzongofa. Mhino kuti mwana akazobuditswa here, handina munhasi, handinawo ndamboona kuti ndibvunze, ndaningori mumba zvangu kuti ndibvunze kuti saka mwana uyu akaburitswa here. Kurudziro yamunoda kupa imimi, nekuti tinotika pese paunofamba unonosvikoona mudzimai akazvitakura, chii chinoita kuti vasaende kukiriniki? Urombo here, chii? Ende tinodawo mvumo yekuti tikatoona kuti kana kungonzwa, especially kungonzwa, kana dai mukazondibvunza kuti mazviona here, handina kuzviona asi ndazvinzwa, apo pana amai varipo varida kuzvara, varida kudidi, ndikangoona zvadhileya, tipei mvumo yekuti tofonera polisi. Fanika inini ndinofona, ndidi kunyeperai inini, aifoni, I always baba papapo ndakambovasechesa chinyararira vasingazvizivi, vanga vari child abuse pakurova vana, chero nemupinyi, chero nei. One day bva wazviita, ndakatomirapo, ndangopinda bva ndafonera umwe musikana wandoziva kuchild care, ndikati shamwari kuna baba abuse asi vana ava ndevavo, vari kuita sei? Ndikati varanga vachirova mwana wavo nesando, haachagona kusimuka. Mune polisi here padhuze? Ndikati paGlenora polisi. Zvikanzvitsai nyaya yekupolisi, isvitsei kupolisi. Kamwe kamwana kacho manje kamarubhino, ndobva ndamuudza ndikati unoziva here kuti ava varohwe ava marubhino, unonovharirwa wedha ari mwana wako ari wani, unonovharirwa. Ndokakanomutaurira kakati dhedhi gogo, pane vanhu vanga vachifonerana navo vachivaudza kuti pamba pavo pane mumango, pane muhabhurosi. Why asina kutemha chamwe yemuhabhurosi, achirova mwana haisi mbavha? Saka vasikana ivo vanga vari kuti tiri kudhiraivha, tiri kuuya uya 2 girls and 1 boy, tiri kutouya ikoko. Akauya achimhanya, akatangira apa kupfugama, mama murimo? Ndikati yes, ndiri munhu. Ndakazonzwa nehama yacho zvikanzi uyu ndiye ataura marubhino, ndiye avaudza akati pane vasikana vatoti tiri kuuya ikoko. Gogo, ndiri mwana wenyu, ndinzwirei tsitsi, handichambo. Ndikati ibva pano. Ndobva ndazomutevera kumba, ndikati don't ever do it again, zvawaita izvi, don't ever. Nekuti mwana iyeye achafa, tichanzi hamuna kumunzwa here achichema. Ini ndobva ndatoti ndakamunzwa ndiri pagadheni apo, ndakamira hangu. Zvakanaka, uri kuzviitire. Saka imimi muri kuti secommunity ibasa rekuti ndichengetedza upenyu hweumwe, ndikuona zvisiri kufamba mushe. Yes, ngavatipe mvumo yekuti mukangoona zvakadaro kuti pana amai vapinda apa vada vanozvarira ipapo, fonerai polisi, tovafonera. Chii chamunofunga kuti imimi hurumende ingaite? Nekuti vamwe vacho idzidziso dzavari kupiwa kumachechi ikoko kuti vazvarire kuchechi. Tomboti munhu ari kuda kuzvara iyeye, mapurisa echirume anogona kuti saka tonodii, vanotitumira one of you,
mupurisa wechikadzi anouya wotoholda zvese kuti right havana kupfeka vakamira sei takuvatakura takutovaendesa kuchipatara imozoteera kuchipatara. Saka in other words muri kuti mimi we are each brother's keeper, ngatichengetedzane. Tingatopa help iyoyo, tingatopa help iyoyo. Kokurudziro yamuda kupa imimi kuna namai vakazvitakura izvozvi, pamwe pane umwe ari kutofunga kuti inini ndiri kuda kunozvarira kupi. Vasateerera mutemo iwoyo nekuti anongofa ndiwe unosiya vana vako unofa. Ngavasateerera mutemo wacho. Handina ndiri kunongedzera imba iri apo. Anotobuda mukadzi yemwana mudiki ane tuvana tu, anototiza kudai oenda kuchipatara nevana vake unobayisa udzoka ugara hake. Mapostori iwaye kwaJohani Marange. Asi mai vepapa vanoenda paka 1 room kare apa. Ndakatonzwa zvangu vachitotaurawo nemukadzi wepapa zvikanzi ndaendawo kliniki. Ndobva ndazobvunza ndikati vakuendawo kliniki. Saturday vanenge vaine magemenzi zvikanzi vakati ndinoenda. Vari kubayisa vanawo zvese ana polio vana chii zvese vanoenda vachibayisa vanawo. Munhu anokwanisa kuprotecta vana ndiwe mai, nekuti baba kana vakatotendeuka mazviri pamwe wakakurira mupostori idzodzo, pamwe kuti vadzokere uko vanoona kunge vazvidzikisira. Zvichida kuti mimi muri kukurudzira kuti mudzimai wese kana mimba yarwadza chero wazvitakura warwa enda kuchipatara, kana kutongobuda wega kunozvisarenda donhera murodhi wonti waita sei kuti ndiri kuenda kuchipatara. Vanhu vanokupa help chete kukusvitsa pane kliniki. Chii chamunofunga kuti mimi chingaitwe kune vacho vari kuti tinosunungutsa ivavo? Aiwa ivavo ngavastopwe. Bhozi nyaya dzemadhethi idzi dziri kutowanda ka. Wati moti dzatiri kuona around local nedzatisingaoniwo right, ko dzatisingaoni dzatozongonzwa dzanyaya yekuti kwakati kwakaitika zvakati, kwakati kwakaitika zvakati, kuri kuti dzakawanda. Muchiri kurememba kamwana ka 12 years kachichi kakazonofira kwaMutare kakavigwa kakadi. Inyaya dzese dzandoteerera zvangu. Kakavigirwa ikoko kapohwa murume kaitwa sei. Hurumende ngaipindire izvozvi. 1 under age, 2 ivave kuzvara ngavambopindira because vana vari kuabuswa. It's an abuse. Varume vatataura navo vakurudzira kuti ivo varume vane a role to play kumadzimai akazvitakura. Murume kana mudzimai wako azvitakura mukurudzire kuti aende kuchipatara, anosunungukira kuchipatara. Manzwira takangoita kunzwa chinzi mai vashaikira mumba vaida kutira kunamatirana namadzimai. Kizonzwa ina hangu ndinonyanyoziva nemurume wavo kunyanya nevakomana vechidiki vanenge vari pamusika pane paina mai vavo. Saka tichinzwa takasvika panhamo patangoona situation yanga iri panhamo ndopatangodispesa tizonzwa zvinzi vaenda kunoradzikwa kumusha. Ndopatakazwa zvinzi kune bhaketi riri kunzi rakauya rine zvinhu mazino nezvimwe zviroparopa nezvinyama zvatakanzwa zvazvirimo. Ina hangu kusaidi kwangu nditiseni kunyanya kuna nababa ngatikurudzire vakadzi kuti tiende kuzvipatara kana vachinge vakazvitakura, nekuti kuendesa mudzimai kunobatsirwa mumba haisiri option. Mukadzi kana ufunga kuti aenda kunobatsirwa mumaswe ngaanobatsirwa zvirambidzwe kunobatsirwa woenda kuchipatara unosunungirwa kuchipatara. Nekuchipatara kune mukana wekurarama unokwanisa kuoparetwa kana mwana achinge atadza kubuda zvakanaka, kwete kuti toenda mudzimba tinobatsirwa muchivanhu kana mumaprofita. Ina hangu yamunoti hepi nezvakaitika, nekuti vana vakomana vachindotovaziva ini ndiri baba meni ndotogera murume wavo mai ava nevana vavo. Saka yamunoti hepi apotiti. Vasiya vana vangani uye vakakura sei vana? Vasiya vana 3. Mukomana mukuru anenge zvekuma 22-21 years. Mumwe wacho anoteera ari kuma 19 kwete mukomana mufana mudikidiki ari kuprimary. Saka mai ava vanga vatowo mai vechikuru. Vanga va mai vechikuru. Mataura imimi kuti muda kukurudzira varume kuti kana mukadzi azvitakura iye murume atoona kuti mukadzi aenda kuchipatara. Chokwadi nekuti isusu varume tisitori nepawari kuti mukadzi kana achinge akazvitakura totomuti aende kuchipatara, nekuti anenge achirwadziwa na option anokwanisa kuchuza. Kwawangomuti aenda anoenda, but mutemo unenge kuti kuchipatara ndiko kwatinoponera. Kumaswe kunobatsirwa izvo ndezvepasi, izvo mutemo wenyika kuti munhu ngaende kuchipatara anozvarwa kuchipatara. Tikatarisa
tambotaura nevamwe vati haasi munhu wekutanga ashayikira achinzi aenda kunosunungutswa. Pane umwe futi muna August akatofa mudzimai achinzi aenda kunosunungutswa. Chii chamunotarisira imimi kuti hurumende iite kana kuti mutemo ungaiswe kuti zvinhu zvakadai so izvi zvisazodzokorodzeka zvakare, kuti pane munhu anonzi afira mumba achida kusunungukira mumba? Nangu sekufunga kwangu nekuona kwangu ini nyaya inorwadza. Apa mutemo tokumbira hurumende inyatsotarisa nyaya nemazvo. Kana paine mutongo unokodzera kupiwa kune vakakonzesa kuti munhu afe, haiwa ngavapiwe. Takasununguka kuti vanhu kana vachinzi mutongo wakati ngavatongerwe mutongo iwoyo, nekuti pakadeuka ropa revanhu vaviri, mwana naamai vakafa. Saka hatisi kufara vagari vemuGlenview 7, hatisi kufara nezvazvo. Hurumende ngetokumbirawo muti batsirewo, zvisarambe zvichienderera mberi, vanhu ngavasungwa. Chechi hakusiri kwega kunoita kuti toziva kuti kuchechi ndiko kunobatsirwa, kuti vanhu kuchechi ndiko vakutouraya vanhu. Hatisi kufara nezvakaitika panyama yevakafa. Bhaketi rimungaziva kuti rakazoya mumashure memazuva mangani mudzimai uyu ashayika? Ina hangu semunhu anenge ari kubasa handina kuzinge ndaiziva kuti bhaketi rakamba, asi ndakazongonzwa zvichinzi bhaketi rateera kunhamo rine mazino amaya. Saka kuti ndizonyatsoziva hangu kuti rakateera mazuva mangani, kuti nhamo yakatora mazuva akawanda ichinetsa. Saka ndizoziva kuti rakazoteera mazuva mangani ringade kunyepa ipapo. Asi bhaketi, zvekuti bhaketi rakadzoka rine zvinhu ndizvo takazvinzwa, takagutsikana nazvo. Pane nyaya yemutumbi yatakanzwa, because mai vakanzi vakunoradzikwa. Takatozoshamisika kuti ndinzwa zvinzi madzimai vateera nebhaketi ranga rine mazino nezvimwewo zvazvirimo zvakabva pana mai vakashayika. Saka zvakatoshamisa kuti tikati ko bhaketi rine mazino yakazobva sei pamunhu aida kubatsirwa. Ndozviri kushamisa kuti mazino emunhu anobva sei mukanwa yemunhu akatakura. Saka takazonzwa zvinzi bhaketi rakaenda rakateera uko munhu asati avigwa. Munhu akatodzoswa papolisi paGlenora zvinzi munhu avigwe asina mazino akakwana. Asi kunzwa takaita zvine zviri kunzi madzimai vakati hanzi mufari kuti hanzi ndakuda kuradzikwa uya nezvinhu zvangu, ndokuenda kuaita mazino aya nebhaketi rarine zvinhu. Ndo manzwiro andakaita. Kuti murume ndiye akataura kuti ndakuda kuradzika mudzimai wangu uya nezvinhu zvangu? No, madzimai ndo vakatiwo mufari kuti hanzi uya nebhaketi rangu ndakuda kuradzikwa. Ndo kubhaketi kuenda kwa, ndo manzwiro andakaita. Zvichireva kuti madzimai ava, mudzimai uyu akafira mumba mavo. Manzwiro andakaita zvainzi because tikisvika pamba pakashayikira mai zvainzi vashayikira vari kumba kwamadzimai. Madzimai ava isunungutsa uchibva wazivisa mapurisa, mutumbi uchibva watorwa, ivo vakasara vaine bhaketi rine zvinhu zvanga zvabva pana mai ava. Chokwadi ichocho ndo zvatakanzwa kuti vakasara vaine bhaketi, mutumbi watakurwa, bhaketi rakatozoteera, munhu akutoradzikwa kumusha. Musi unge munhu achiradzikwa ndo pakateera bhaketi rainzi rarine mazino. Zvichireva kuti mutumbi wakabva wadzorerwa futi kubva kumusha iwo kudzoka kuno kuHarare? Wadzoswa futi kuno kuHarare. Kumusha kunde kupi? Kwamurewa, kwaBhora. Saka kutaura kuno kwatiri kuita mutumbi uyu wakadzoswa kuno zvekuti vachazotaka kutora futi kuti oende kunoradzika. Chokwadi mutumbi uchitori wakatodzoswa kumochari zvekuti guva rakacherwa tizive kuti zvakazofambawo sei. Makuva akatocherwa maviri, hatizoziva kuti akafutsirwa here, hatizozive kuti vachapaitawo sei ipapo. Asi mutumbi hausati waradzikwa uri kunzi uri kumochari, izvezvi nyaya dzacho dziri kufambira. Ivo madzimai ava vari kupi, vakasungwa here, chii chakaitika kwavari? Manzwiro andakangoita zvakanzi vari mukati maoko emapurisa, kusaziva kuti kuva mukati memapurisa kusungwa here kana vachiri kuferefetwa zvahandizoziva. Asi takanzwa kuti vari mukati maoko emapurisa. Ini mudzimai uyu handimuzivi, ndoziva mwana wake mudzimai akashayika anoita zvekutengesa pamusika. Saka ndakatonzwa kuti kune munhu ashayika, but mashayikire aita ashayikira kuchechi kuna madzibaba achida kusununguka. Ndo manzwiro andakaita. Saka mushure meuzonzi ashayika ndakazoenda pamba pavo apapo ndichida kubvunza kuti ndiani ashayika. Ndopanonzwa kuti mai mupana uyu anotengesa apa ndo vari kutoti washayika. Ndakati watouya here zvanzi havasati. Ndakati kukana washayika handi washayika wachisununguka, saka chii chaunyaonesa kuti wasauye pamba mazuva zvatowandisa kudai so. Pandozongonzwa zvinzi nyaya dzacho dziri kutaurwa kuchechi kuona madzimai vatonzi mheno, mazino, chichi, mabhaketi ropa. Saka nyaya yacho manje ini kutonetsa kuti wana madzimai auzogara futi nemabhaketi eropa nemazino mushure mekunge munhu ashayika wauzobuditsa after some days zvinhu zvakaita seizvozvo vachigara nazvo mumba mavo.
kana kuti pachechi pavo here handizivi kuti zviri kupi. Zvinhu zvakandibata chaizvo because watosiya mwana wavo wadiki neumwe wacho achiri mudiki wembijana ati pakati nepakati kuti vanenge vachitiitira mai wavo varipo but nekudawo kundobatsirwa kuchechi wasiya kuchipatara kuchechi ndiko kwabva kwaitika masaramusi zvinhu zvekutibata muno mu7 muGlenview mutanaka mashura akaitika pamhiri pebridge apa. Tinongouya kwamuri kunyange imi tinoziva kuti upenyu hunoramba huchienda iko zvino kune vakazvitakura hongu tine kutya kunokwanisa kuuya matiri kunoda kunamatirwa asi ngatizivei kuti kuchipatara kwakakosha ngatinyoresei pamuviri pachinge parwadza ngatiendei kunosunungukira kuchipatara. Zita rangu ndinonzi Stella Muusha, musakangana kuita subscribe.